Hapana vibe bako marawe. Hapana bazakati. Zvakatonhora zvakazi pangazi parikunakidza. Kule. Ndiye karongeka. Waro akuma. Ya, iwewe. Usazoenda kumwisa beyo unozongwa uzopotsoka. Zvapana menyi. Ndo. Ini ndio natural. Ini natural ndiko. Natural ndiko. Chichangochema. Ndakambochema one. Tanga ndakambochema one. Andwa juice. Nditange. Tanga iwewe. Linjani mulola. Sikona baba sinabo salini. Zvakaomaka. Wewe. Muchosa. Joni takataura kuti akadze Joni totana nawo aperere muZimbabwe aperera ayo watenda kanisa soni wangu kanime ana mai pangirana baba Dancha kumrudi kana paine muzukuru aripo tsungiro jira dzokugedzuko motibuditsiro masofa panze vanhu vane pekugara vanhu kuti vashutowanda pamusoro iyi musati masimuka pamusoro iyi masofa omanyowana maswa iyo masofa munhu wakabayiwa ngepfuti kuJoni masofa atadzei mukabudise masofa anotsepa moto siyai zviro property iri mumba irimo matombo aripo huni dziripo garai pahuni masofa ngahana masofa handire uye umbori aniwo umbori ani panyama yehuku pakanganitsikana mai atidanhu anoende mberi kwemhepo baiso chimbo chemati masofa iwo ndo masofa ndo wacho nefinichi kezvako simuchosa rinozokonyika ndochekana kuendaozokomba mabhodha pakamanga ndapata tomboendayo shuka isikuita vana tete madima romaorganiza kuti chikafu chachifambe zvakanaka chinguva kana nekuno kwacho shwagozane nzara murora rinjani uri wamuno murora uri Zimbabwe unoaichema ngechekuSouth Africa wochema ngechi unongacheme mudikani waunoda ngechizuru wakarora neSouth Africa asi haasi muchosa alright isusu takotore mabhegi atichamiri doketirari Maria akana magara pasu atichamiri tona na usiku tona na manheru todzoka manheru murora nisabona unotaura dzakanaka na mai